welcome to Living Legends. You could be surprised why I'm in this attire as my masculine today. And today I'm joined by legends among legends. I'm talking of these guys who all the way from dusty roads of Mondoro to Harare. These men were five. They came, they joined, and they changed the history of gospel music in Zimbabwe. I'm talking of Abatiwa Jehovah. These guys are all awesome. Do you want to meet them? Let's check them out. Okay, indeed, kwa madzibaba George Magari. Oh, indeed, kwa Dezo Tabera. Indeed, kwa Tundera Chakwena. Indeed, kwa Mamrod Magaya. Indeed, kwa Nelson Magaya. Richard Magaya. Magadi Murezibaba. Indeed, kwa Prince Aizale. Indeed, kwa Edward Magaya. Indeed, kwa Norris Magaya. Oh, okay. Imagaya fair, even Jaja, I mean, our two children, maybe Mango don't do two. Maratangarin is a green base. Luperafuma 1999. Luperafuma group. But it's a good order. But I in it. Must I want? You put a monomous name somewhere to be postal. Sakamara good in company. Do I? Okay, so I'm going to do the tea. I'm going to say that arrangements with him. I'm going to shower. We are a base. We have it. I'm going to say. Is so Tango Tanga Tayo Taimba song. When we sang the band. Okay. I'll go on the song in Dinning. But dear and Anani. Sagaza, I sang a young woman. So the Tango Zelta automatically. Okay, Jacanzo teach what a chin you panning grace in Bajo Globe at Zira, Murizaraski, or Pamina breadwinner, the Marx things, Nichin do the check on the same. If a poor panning my members, they teach where Rangavash, Rakashai, Bachelor Sangamo, Lubusha, Sagapa Fund 25. Shame. Rakasia, Vana. To Pataga, if a teach Tanga who very good. I was able to get a little bit of a A spanner designs in Yarazama post. Okay. Eh, he and Yarra would tab it. A cabal is a plaster and a good Patagan record. Papa, Tagandaguna means Prince Tendai. I mean, I love your character. I remember. Yeah,
Ndiye murume akati basirai. Okay. Nekuti akambati aiwa, imi kana mati vemakambani vakuti havakudei. Munoita ino third party. Saka third party zvinoda kuti munozviitira zvinhu zveimeka. Mega. Muzvishambadzira mega. Tinotambirwa here kana muchitenda kuti tinotambirwa. Chitai. Ndobva taenda kustudio kwake kwaipinzi kuidentity. Ndokuti vatanorekoda first album. Yanzi mbuya mutsveni wamwari. Kwata kare kuti kuchenzi kwaMchiki. Okay. Ah, oyamchiki, okay. Saka ndichimududze zvamaisangana nazvo kuti ma challenges nechi kwezviva zvakaoma kwana. Timotanga mumboimba maningi mozonzi madako rekoda. Zvonzi am music enye yasi kutambira futi. Ma challenges akaya kuitika kuti kuti mari chai. Yakada kuti kubotinyesa because mazvaida zvaidiwa zviri kuma studios chaiwa atazi chichida apana kana wana kada kusponsor here aripo okay pano baba akada kuti sponsor vainziwo vajaramba no okay vajaramba vakatoti pa motorbike kana motorbike kutengeseka muchikoro kana yatengotera zvi muno rekuta zvi kudoendesa ku inga ikana vakuchekwa motorbike haina kutengwa abva muravo risati rabuda ikana ku auction okay ikanogara iko auction haina kutengwa motorbike zozimara nazovana mumwe kuti munini navo manje vainzi hainzi Dangeni yakazi aiwa anzi kwa maiti chimba bozi Dangeni akatwa cassette tichiri kutepa makasete bozi aiti kuti kazvichimba kumuchako taitepa nemakasete kurekodha vayaii taitekodha zvatipimba nemakasete saka cassette yakambaya saka unenya hainzi Dangeni Dangeni ndobva kwa cassette iyi vakati vanhu vari kuti ndopakazozotaiwa nemukoma wanhu vanototi nemukoma wako vari pamwechete vanhu ndo pakazotorai mai Dangeni ndiye munhu wana akakwanisa kuti tange kurekodha iye kuzotwa pamamurizvomani mabva mangani izvezvi izvo taane 16 oh 16 ish so from 1999 to 2016 mashanda gomana legends among legends vabata jehovah jireh absolutely ndo mudana mwari wangu wendo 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 ndo mudana ndo mudana ndo mudana mwari wangu wendo ndo mudana Mudana ndo mudana mwari wangu ndo mwari wendo mudana mwari wangu ndo mudana ndo mudana mwari wangu ndo mwari wendo mudana. This is the second segment of Living Legends and I'm joined by Batwa Jehovah ana madzibaba nana madzimai kana burungo tona tuita zvatukita vamagai mungadongondudza kuti riri kuti ano yachete riri mara nyora sei rwero kutanga yachete rwero wataimboimba kuchurch okay ehe ngata sababu amurepere kutanga nonzi mwe mutema mwari dzimbo dzataimba kuchurch kazhinji okay saka iyo ano yachete takazotere kutongofungira mustudio kuti ari kati imbe bodzi isongo yangagara ari matiri kuti ari zvisina zvekuti unyanzo kuti azodita di isongo zvazvangogara zvingori muropa patatongoimba okay zvisine mbe yakutambirwa nechi nevanhu ko madzoba vakaishore vari kupi madzi baba akashaurana nonzi Samson Tavengwa eh akabva mushure mekunge tashaikirwa naTimothy akati ha ndofunga ari kuti ndoparidzo nemwe nzira ndiende nekumwe ko saka tisina iye muchikwata chavabati vaJehovah okay tichiri papa kushaikirwa I understand kuti vabati vaJehovah kenyora skira nemabembembas saka nyanya stiri ngadotudzere zvaka kuaffecta isenu kuti hazvina affecta kuti munhu watanga nechino usisina vadotsvaka vamwe kugruma futi noti ndirikuona kuti muri 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mawandi izvizvi saka ngadondudza kuti mabuilders yekusvika kudzokera kuvabati zvamaita izvizvi ya ichokwadi isu tinoona mata sazvo zvese zvatinoita zvinotungamirwa nemweya wamwari as long kuti akachengetedza mweya wamwari matiri azvireme kuti tikange tashaikirwa nemunhu munhuka ashaika asi mwari watikunamata watikufamba naye aripo patiri saka tinongoramba tichienda mberi zvikonzero ndezvamwari zvatinoita tingangoti kumhuri kwedu kwamagaya kune vaimbi kuchechi kune dzimwe shamwari dzinoimba saka tine vanhu vatinogara tinavo kudhara like enezvi muchitwa tiri panapa tutori nevamwe vabati majunia vatinoita like mwana waTimothy Magaya anode jagerapa all right
ndikatengere sipo anokwanisa kuti kutoimba kutoimba saka takangoramba takangochengetedza mari wedu tisingachengetedze vanhu ndekuti munhu anobva mwanoramba mwanofa sekufa kwaita chi makumana asi mwe mwari akaramba ro matiro waingomutsa vamwe vanhu na nasi nyangu ndikanza ndipo inini kana baba magaya vakuru akanza vapo as long mwari pako ramba kachengetedza mwe mwari tinongoenda sekungoenda kuti kuita ko chikonzo kuti ndakachengeta mwe mwari chokwandi chimundu dzeni zvima magaya ma brothers here kana kuti izvi zviri kuitika ana magaya wise men kumblani mamrodi timothy na edward ma brothers okay isu stava ana manyina na Nelson tinoita havana okay saka tichingo kuna nakana kuna na Simon Chimbetu saka chipo chipo chemuri kaiti chipo chemuri awa atikuzvoni saka chimundudze isisi patika takakura chiona vabati vaipeka ndoka mapa ma videos especially ari kutubude zvipa pa TV vabati vaipeka garment ndakapeka iri mazochinja sei makupeka matai ma jeans zvinoita yanezve kuti isusu tiri mapostori ndimunzwisa garments ingori uniform yekuti ndiva tinopfeka kuchechi kwedu handitika asi tiri vanhu vakasununguka kunamata nyangu takapfeka zvatakapfeka izvi saka kupfeka majinzi kwatakaita kwaimwe nzira yekungoti nyangu ari kunzi anofunga kuti nazokwanisa kupfeka gemenzi amuchechi macho anongozoona kuti vanhu vakasununguka kupfeka chi even black tokona kupfeka pfeka black miri wese azive kuti handisi mukristu saka inyaya yekuti vari munyika vaone kuti aiwa takasununguka tinopfeka zvese zvirungu zviri zvinhu zvinechiremerero zvekuonekwa kuti munhu akapfeka zvinhu zvinopfekeka pavanhu tinopfeka sa mimi munoona sei vechidiki vari kuimbawo musambo wenyu nekuti pekutanga-tanga ndima katanga tazonzana navabati akadara anavabati vacho vawanda chinhu chanje kuti kana uchiita chinhu chakanaka unochiona nekuteedzerwa ukaona munhu hapana munhu anokopa dofu unotokopa munhu anoita sei anogona saa zviri kutotifadza bhozi mukanzwa zvinhu zvinonga magroups echipostoris more than 200 handitika but zvakabva patiri sa tokotenda mwari naizvozvo kuti vakatiburitsira chipo chakakwanisa kutedzerwa nevamwewo ende zvakanaka totozvida ndosaka muchiona totobatsira mamwe magroups vakatoa kwati totovabatsira chedza chivatende kuti tange kuimba tisaka ibatsira pana anonzi mabasa avatumwa akamboimba mandigonera vai kuti vatange kuimba titotovabatsira vazhinji vanoimba tinotovaudza kuti hafambai so apa muri kuita mistake dzimwe ngototoenda kwavano practice daiso bhoti ndite varo yekuti zvatakatanga zvisasorwe nekuda kwechi hativadzidzisa kuimba chete even mafambiro nehunhu wevakristu tinovadzidzisa saka zvakatonaka zvinototifadza ndichitarisa masogs enyu akawanda ane meaning ari very meaningful ungadondudzere kuti inspiration ndiani anonyora kana kuti zvatinoita kugroup kwedu ndezvekuti ini ndinonyora Nelson Magaya anonyora George Magaya anonyora munhu wese anonyora asi akauya nesong unogona kuuya naye totora pfungwa dzemumwe nemumwe achinzwa kuti yakabhenda pakati chigadzirisa yakabhenda zvichiita somweya nayo zvauya uchifunga zvese zvinosikobviswa nevamwe zvinosikoiswa zvimwe but chiunirichi iri iyoyo saka tinokoshesa pfungwa ichi yemumwe nemumwe chese tinonyora but tinozoisa songo pamwe chete totanga kuigadzirisa manje kuti apa padaunzwai chatinoita njekuti kana chinzi group chinhu chimwe chete chinofoma navanhu vakawanda saka tinokoshesa pfungwa yemumwe nemumwe kuti uya nepfungwa yakati toitora kana yakashata toidzorera toibvisa nenzira yakanaka kuti asaita se asagumbuke kana yakanaka toitora ine pada kupanhubhiti wataita se togadzirisa hatigone kuti ukauya nepfungwa yauya nayo kuti kandauya nesongwa yakati vati chakashata hachiite izvi mumwe aiwa tinoshanda nemweya wamwari tinozotambira zvazviri izvozvo tozvigadzirisa se zvazviri kana zvisingaitiwo hazviite kana zvichiitiwo zvinoita chatisinganeche kuti chinhu chisingaita chinoita chisingaiti hachiite chinoita chinoita saka mungadondudzero kuti pakufamba kwenyu parwendo rwenyu rwekuimba pamungati apa takanyatsoita zvekuti inge ya highlight of our career pamungati apa takaimba zvekuti munhu wese akanyatsotigashira ndopakatanga kere yedu kunyatsofamba zvakanaka munoziva kana tichiita ka tichiimba isusu tinongoti zvese zvatinoita zviri raiti asi tinongoti tinodzorera kune albhamu rekutanga mweya mutsveni wamwari iro bhozi ndo rakatipinza chi ranga nana mweya mutsveni wamwari ndanzwisisa ana ndinoya kumusha ana zvamarunga ndiro chai saka ndo ratinodzorera kuvanhu ndo ratinoti ndo rakatitese titambirwe nevanhu bhozi ndo rekutanga saka zvimwe zvese izvi ukazoona kuburitsa chinhu iwo tese takadai tinotatendera kuti varume chaibva nyika inozopindura hayo kuti makatadza kana makagona but chese isusu pache zvedu vadzi vechimwe hatiendagutsikana saka mimi orit albhamu rinyu tiri kutorona rini albhamu munokwanisa kuriwana
August, September. Mhm. Ni album rukuya. Right. Yeah, yeah. Makanza kurona August, September. Kunyarara kwa mama mbi tatatambunza ka ka silence ka zvazvambombasi. Ah, tinenge tiriko munoziva zvinhu zviri kunetsa. Boss chakaitika nechekuti isusu zvinhu zvichakanaka. Tese tai hapana enda kana kubasa. Okay. Andimukunzwa. Mhm. Taimirira zve group redizvi. Mhm. Andidika. But pakatanga kupindo zvinana Paris nechi zvinhu zvichikanganisika. Takabata tongotwa kumana. Bozi kuimba kwa tukuita inye kuparitza. Asi kutuwa kama hari nashu. Sarawa wa tarungu tukwa kumana. Nga kutuwa kima basa. Nantitika. Saka mwene umano shanda kwa ane ngari. Saka chini chita wana mkana pae pae. Saka mchumbo ndazi munguwa. Tio mboti kana kununu kwa kubutu sarema videos. Kana kukish. Tima nanungu hari peace. Okay. Bada atikanga nukuti. Chaka chungwa na mwari kuita. Bozi pani waka wanda waka pones kwa nasu. Na nasu waka pones kwa nasu. Saka tunoso zoka. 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 Welcome back to the program Living Legends with Wabati wa Jehovah. My name is Prince Aizale. I've been with the group since 2001. My main role in the group is playing the shakers, the Indunoridza Osho. I also contribute in the writing of songs as well as other logistics. Say for instance, you can, if you want to say suppose communicate with the group, I also have the number, the part of the numbers that are already there on our CDs and our tapes. We appreciate your support. Keep supporting us. Let the gospel keep spreading. Magadiwa Moria Zimbabwe. Inini zitara wundi netuwa uwa. Ineoso ni Magaya. Nekatanga kuhimba netuwa nituwa batu wa droga 2001. Ata kakati chila njimu yangu kati sama video. Zagi mwanzo kata ata kakati chili kupele. Asi wakati basira kule chili mkuku. Kumpanguwa yoyo. Kushika pataka susiwa ni wa mwedu. Atuna kuzutinyeta sewevani wakanga vani experience. Chili. Chichimba. Saka pesa hapa taita anwenzi mabaking vocalist kwa 2001 kusuka 2009. Saka kwa 2010 taugita ma leading vocalist. Saka doza doya ya kutupita na zinyota ma leading vocalist kunyora zimbo even for communication marini arimo mutuata. Diru one of the spokesperson of the group. Ndi itatundere chakwena. Tuva kwa mtari mbocha kumarange mgodo. Inini Jaga tanga nak kusanda nama batu lagi. 2008. Dua taka tanga. Dari famba on kita madekins. Tishimba, tishimba serana. Kuyeze kusikira onda kita ama lead vokal. Saka maroku dengan jongo batenda. Manu sumu ziramun. Rombe kubam guru akhiri sapa pasi garaje buk jepam solo solo. Izo zonjo stain. Iko jenis lah tak kita jesse. Apana anuram bisu kita cim. Endekan atas sangana. Aku bosan sih, udah itu bagaimana mencari makomoyo. Itu aku anak, bagaimana kita karena menu itu dengan tenang berasa. Tapi coba nih jemputi, ngayomnya lebih pakai dipedu. Tino shanda sila batu, maruah kita terus jaganak. Kuingin aku ini masih jadi ledu, maruah kita terus jaganak. Menurut support, maruah komplain kita. Haleluya. Udah nanti George Magai. Jaga tangan gue bawa nih kuat coba dari Jehovah 2001. Eh, nih kuat aja coba dari Jehovah. Jaga tangan gue kita mau breaking vocal. Es nesu. Dari tahu malik di vokal wajinnya penyora, semua sesuatu dapat itu pampu kaca, takkan semua muka kita fals. Karena akak, cuma orang guruah anytime, nempu sepanjang no diwa. Akak, kuiwe unaniko ini di najeso, kuiwe unaniko ano bujita. Magadi ini umur Zimbabwe, ini di netwa Jesus utapera. Naga tengah kuimba ni cikwa tercoba berdoa Jehovah muna 2007. Muna 2007 imomo, takawanisa kufambani wako mana wajindi simbisa. Tadaro, takaenda kushoo ya kaya itilo kubulawayo. Ndi waindi tembo, sezo vani waindi ziwa. Ndairu waniana, kutaka utarisa nichaunga. Asi, ndakawana kuti, ndaitarisa vani, ndaitarisa vati wandina au. Kuti randiru kita ndizo hiri. Asi, ndakawana zichindi simbisa. Na hizo zo ndino tenda. Ndino gara ku Warren Park. Iko kundi, iko kuchechi, kukuti wako mana, tani wadezo kuchechi wachuhuya. Lachiimba pamba pedu siro kwazo inyo ndichitoza ndinoita popo vakandionawo ndokubva vaenda muchiri mechinguva vaenda ikoko vakazondedza vakati iwewo zvavakaita paipe chiuya timboita tiri pamwe chete ndokunzi kuti zvaifamba
Mkwata chua bato Jehova inini dirunyanya kudaira tena kana pai pakuimba pai uye ndirimu vandu zvakare pane dzimwe dzimbo nepakunyora zvakare ndinonyora saka ndiri kungotenda zvizhinji kuva pakati pechibato pechikwata chavabato vaJehovha ndinofara nazvo tinoti daira bamaramba kuchitsigira nokusingaperi amen pamusoro yemhuri yeZimbabwe ini mutetwa Edward Magaya tisu takatanga nechikwata chavabato vaJehovha asi ini ndiri department rezvokuvaka mukati mechikwata mune vanhu vari qualified vakafanana na Nelson Makuhla ndi qualified plumber class 1 anochikisa George Magaya qualified builder class 1 anochikisa Tonderai qualified builder class 1 anochikisa zvekuti kana tiri kwedu kwekuvaka totombofunga kuti pamwe zvekuimba zvinotori pasi asi kungoti zvinhu zvisingabude but zvinotobuda kana tichinge tamira pakati pe feza mbezo zvichitaurwa nevamwe vedu kuti tinenge tiri kumabasa umwe ari kubasa rake umwe ari kubasa rake asi kuchikwata chokuvaka mani ndokune chikwata chizhinji chiripo vamwe vedu vanenge vari kumaofisi vakafanana namamurori Magaya even mukavafonera zvese zvokuvaka vanenge vachingoziya vanongozvikanda kwatiri kunyange kunana Richard vanenge vachingobatana futi naizvozvo vanotomira even Richard anotomira netechnical ngiri department rezvematiles zvemasilings mukamubvunza nezvezvezvo anokwanisa kuzviita saka tiringori vanhu vanobata nemaoko avo vanobatira mwari vanoitawo zvakasiyana-siyana mukurarama zvinotiraramisa nechikwata kuchienderere mberi ini ndinoitwa Knowledge Magaya ndakatanga kuimba nechikwata chevabati vaJehovha 2009 ndanga ndichiri mudiki ndanga changobva hangu kuchikoro saka ndairowa nefiye ndikatarisana nevanhu asi izvezvi ndinokwanisa kuimba mabacking vocals ndinoudza kuti uye ndinotamba zvekare ende ndiri mwana waTimothy Magaya ndinokutendai mhuri yeZimbabwe nokutitsigira amen makadi mhuri yeZimbabwe ndinoitwa Richard Magaya ndakaberekerwa muMbondoro kwamubayira kwamufuka ndakatanga kuimba nechikwata chavabata vaJehovha kubva 2001 ndichiita mabacking vocals ndakatanga kushaurwa 2009 wakangariko vazhinji ndosongo yanondiziva nayo ndirimwe mutungamiri ndinotungamira chikwata chavabata vaJehovha pamwe chete nevamwe vakomana vabva mukutaura pano nokutenda zvikuru muri kugamuchira basa redu muri kutipa simba muri kutipa samanyemo tigone kuramba tichienda mberi nekupadzira vhangeri ramwari amen vanogara vanogara gara nari indoto mamurudzi Magaya muimba bhisi muchikwata chavabata vaJehovha bhesi iroro rasati rawanikwa muzvimwe zvikwata havachikunetseka kuti vari wani vari gone ukazaona kuti mbiri yavabata vaJehovha ipa bhesi isinobva kuMbondoro unozi kwamufuka mubayiro Mbondoro mubayiro kwamufuka nokumusha kwatakakurira ikoko tikabvira chikoro unozi kwagova mombe tikaenda kwanya samu nekuzvinochinya masekondari atakasenzesa tiri kumusha ndinofara zvikuru kuti chikwata chavaJehovha hachise vanopa ndisi vanhu zvedu sekuti mwari vakati munhu uchafa nekuda kuti vatadzi asi chikwata hachifi vakomana vese varipo izvo zvikuri mushai kwamufuka kotove chimwe chikwata futi chevabata vaJehovha chitsvachi kutoti manje manje tinenge taanawo futi saka tinotenda mwari zvikuru nekuti sikunza kwaarikuita tinoti haleluya mwari baba handikusiyei nyange zvorema kusvika mandiropa vatadza Yeah.
What a great collaboration indeed of talented and anointed men. I do not know what to say. So unfortunately, I must go. But before I go, if you've got comments, contributions, suggestions, or you think you're living legend and you want us to pay you a visit, do not hesitate. Feel free to contact us on the number that is appearing on your screen right now. Or you can go to our Facebook page. You like us, you love us, you tell us what you think. So for myself, Mazmai Masli, Mazbacha Jehovah, and technical crew that is Viking Valentin, Rugari Garini. Masipamba ni sile, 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 masipamba ni sile